inini murume uyu taurisa tinzwe. Murume uyu akauya kwandiri ndichitoda kubuda ndichienda kwandaenda. Tasangana parodi pamba apa achiti ndinodawo ndigarewo pamba pako ndichengete. Wakasangana neuyu uchitobuda uchibva pamba pako iwe uyu achitsvaga pekugara. Right. Saka zvakazodii? Ndobva ndamuti alright, inini ndinokupa makizo ekupanogara. Then kana ndaakudzoka iwe unofanira kuita sei kubuda. Ndopandakabvawo ndopandaenda. Ndaakudzoka mushuwa pakaita mutauro kuti murume uyu anga asingade kubuda pamba. Kusvika nanhasi ndikatozofonera madzorera akazoita zvokuda kundituka papo mashoko. Ndobva ndakata foni yavo. Ndobva ndazodzoka pari zvino. Ndobva ndamuti shamwari inini ndadzoka. Ndakuda kugarawo imba yangu sezvo ndakataurirana. Ndobva ati alright, iwe ndikukupa 2 room iyi neiyi woshandisa. Then asi mudzimai wangu ndiari kuda kukakunetsa. Iwe mangwana ufanira unoona mapu nanga ndina baba Simba musi wacho. Ndopa ndazosvikawo makuseni ndichitaura naye. Right, wanga ina sabhuku wangu andisi. Right, ndaiwe yaweti. Nyaya yakamira sei? Yakamira kuti vakatuma mwana kumba ndikungatse kusvika pakasina kuti murume wakuya kuno kuzvera kuti akushatsa kurwara saka kuya muturu kuti futa agara. Pano sezvo zvinonatinga tasi. Aiwa, ndiri kuda pakupanana kwenyu first. Pakupanana kwenyu first. Murume ayo akati inini ndakuchibuda panapa ndakuchienda ndichagara panapa asi kana chinge ndakuzodzoka ndichakutaurira kuti ndakuda kugara. Makaita pakuwirirana. Yakanaka kai vana vangu. Ini inoitwa pakuwirirana inofanira kubudawo pakuwirirana. Handi ndizvo naye. Tawirirana. Sara pana pashamwari sezvandinongoitawo kana ndaisa mushando wangu. Sara pana shamwari ndakumboenda ndinodzoka. Handizvo. Chamukakanganisa chete chinhu wani. Pano mai paziva muri pa next nina. Hapana akauya kuzosarenda imba iyoyo kwandiri. Iwe hauna iwe. Makanyorerana mega muripo tu. Maakufonerana, maakuitirana hondo. Ini ndaitoziva kuti imba ndeuyu. Toziva handogara pane. Ndotoziva kuti imba ndeuyu, uyu kubuda kwake handiziva kuti akabudire. Haana futi kunditaurira kuti abudira chi. Mukadzi wako ari panapa. Ndakazvitora munhu. Wazvitora munhu? Alright. It's okay. Chanda ndichida kutaurira ndechekuti zvinhu zvaitwa paushamwari ndazviperi paushamwari. Handizvo naye vanhu vaMwari. Kuzongouya kumatare kuda kwenyu but tawirirana kana naye vana vangu. Tawirirana ndakusiyira imba yangu iyi ndakumbobuda. Naimi zviri simbuka izvi. Ko munhu anozorambirei manje. Iwe uri kutoyatsoziva kuti imba isi yangu ndasiyirwa naningi naye. Zvoda matare here izvozvo. Hazvidi matare, zvoda kunzwisisa. Asi chinhu chandoda kutaura para ndechekudai so. Hazvitenderwe kunyorerana mega. Hondo yacho ndiyo iyi. Muloka wamuno muna sabhuku arimo, muna mambo aripo. Mambo ini ndambobuda, sabhuku ndabuda. Asi imba iyi ndasiya uyu. Kana ndaona zvandiri kutsvaka ndikuenda kunoshava. Kana ndazodzoka pandinodzokerawo ipapo ndinenge ndakupinda muimba yangu. Handi ndizvo here vanhu vangu. Nyaya yatopera. Saka ndinoda kubvunza kuti pamuri kupanana maturumu iwe uri wanga uriwe muridzi wemba muri kuzopagara sei? Uyu haataure kuti mukadzi ari kuramba nokuti wawana kutaurirana nomukadzi kuti apinde mumba imomo wakataurirana neuyu. Handi ndizvo here? Somukadzi wake anoziva zvaanoita naye. Haisi mhosva yako iyo. Iwe hauna kumbounganidza vakadzi kuti uyai titaurirane. Handizvo? Munhu kana achiroora ndiye anotsvaga mukadzi wake pekumisa. Handi ndizvo naye dani? Munhu akaroora handii anotsvaga pekuisa mukadzi wake. Saka nawo ndiri kuti inini iwewe une mhosva dzawakaita iwe. Wakaenda handizvo ndokusiya mombe dzichirambezha musango. Wanzwa here kutaura. Mombe ndo padzanobatwa uko dzichiparadza kunonzi kwaMo. Wadzoka iwe mombe yakabatwa kuti iwe uye kumatare iwewe. Wakabva waba mombe ye. Iri kumafuro. Zvino wadzoka futi mwanangu futi wadzoka futi. Unoona zvinoitwa nyaya haiperi nokuba handiti ndizvo naive ndani.
inopera nekutaurira mabhuku amwe anenge achitotaura kuti Kristina achadzoka zvake nekuti yakaripotwa kuno saka hatidzisanganise. Ndakatowirirana naye tikatotaurirana tikapedzerana nokuti anga akatobatwa towe mudanga. Dari kwangu hamuna kuyazopfudzisa nyaya iyi ichiri iye ndiye asina kuzopfudzisa asi nini andapedzerana naye asingazivi kuti akamangara kuno. Alright. Nyaya yacho yanga yapinda kuno wazoona kuti ukaenda usina kuoneka une nyaya dzaunomangarirwa dzakawanda dzinodai iwewe. Izvi nango kutaura kuti uzive kuti unoti kuvakuru taakumboenda toona kuti hauna zvipande here. Handiti ka? Right. Regai tidzokere kunyaya yedu yana achitaura nezvayo. Imba uyo abvuma kuti uyo akataurirana neni kuti iwewe chimbosara apa. Inini kana ndakudzoka tozokutaurira ndakudi ndakuya. Saka handina shuwa futi kuti uyo ane problem. Asi panda ndichida kunzwisisa ndepekuti iwe muridzi wemba wanzo wakupiwa neuyo wakasiya. Yaimi dare mapanzo. Pane chikudiva. Inini ndasira munhu imba yangu ande. Ndakuya zokwera turumzi. Murupaonawo pakajeka muchemcheva. Hapana. Anofana kugwera mumwe ndiani. Nyatsonitaurira nyaya yenyu makawirirana kuti iwe. Chakupai nguva 3 months kuti muone kuda kuzoga. Mwaka peni skapa ikuya kwaita anongambonditaura kuti akuda kuda. Akati kana akuya anokupa time. Time 3 mwedzi mitatu. Ndizvo. Saka ndakazofonera madzorera ana uyu ndichiti ndatokupa 3 months idzodzo ndakuuya necho padarika pamu5. Saka 3 months dzari dzakadarika. Dzakatodarika pandakafonera. Right. Kwapa agreement yenyu apa yanga yati kudiya izvozvi right now. Agreement yenyu iyo wawirirana kuti china iwe pauya. Pakuya paita zvinhu zvinofirwa patigara takasanzwa takadyara saka kuti chazite chikubuda nhasi simataura chaita kuti akuda kugara ndaiti asagara ndikasagara pati munhu ndichaona sezvo imba chifuti takapara nechekare idza ndogona kuti nguva wakafuti munhu wende chikochena unenge kugara kwapa nyatsotaura straight kazvinhu zvedu mwanauona ndodare racho naro uyu murume manje hazvi zvokuti papa ndopitisana nese munhu aiwa kuna haupikisane naye hauna mhosva futi hauna mhosva mwanangu ndangomuti iye ngatingogara naye pamwe chete yes hauna mhosva uri kuona kusiyiwa mumba futi haisi mhosva futi kunzi ndisare ndakagara muno haisi chifuti haisi mhosva iye futi hafani kuuya nesimba futi kuita kunge papa ine hondo hapana nyaya asi kungotaurirana chete right takugara tese handi ndizvo nayo ndizvo iwe guest ndizvo here. Asi nini parinonetsa kukundipa imba yekuti yari kundipa tora bedroom yangu kundipa imba isingaiti. Wadzoka uda bedroom yako iwewe kwete kupiwa neungu pamutema haupiwe chinhu chako naye ndizvo dare pane panandasara mbichani uyu ari kuti ndakapawo inotice 3 months hanzi paane 5 months ndizvo uyu akazodyara siyaiziva kuti uyu ari kuwena baba chipakutaura kumashure kwepesi apa rina communication naye kuti ataure kana tifunga kana zvubva asi akambotaura kumashure kuti ari kuuya mashure kunoona na June achiti ari kuuya uyu wakazodyara siyaiziva kuti saka iperiod kai chati yes iyo taura madzorera ndiwo waishikirwa nenyaya nyaya iyi iri kutaurwa nomukomana uyo ichokwadi afona akati nini ndiri kutumira munin'ina wangu ikoko anonzi Wilford muchitaurira yawetu kuti abve pamba ipapo Wilford agara vane tsanga ndobva yauya kudari kwedu nyaya tasheedza uyu yawetu naWilford wacho uyu anga afona mukono wake tivatati ndo nyaya iripo manje poitwa sei takaitaura nyaya mudare redu tisati taane final sei nyaya haina kupera zvakanaka pakaita kutadza kutaura kwanga kuripo tikaona kuti nyaya ika tofuma tichiita sei tichiti hatichazogara pasi mangwana inini nekomiti yavo uye yawetu akafuma kuseni nemudzimai wake akauya kuno kuzoripota zvisiririzvo zvakanga zvaitika uyu ndobva kuno kunobva mamupa simba rekuti agare apa chiti uyu akabva akaenda pasi saka taiona kuti nyaya iyi inenge ine problem uyu anofanira kuti ataurane nauyu period akawirirana sokuti anokuti uyu aitaura zvechii
saka sekutaura kwaari kuita iyeya wetu neuyu patowane time maybe 6 months dzatokwana uyo akafona akati yawetu anofanira kubva ipapo inini kuti ndichiwana simba manje rekuti iyoya wetu pamwedzi yawapiwa kai chiuya tikupepe kuvaka uvakire mudzimai wako panga pasisina nokuti uyo anga amhanya kunoku ini ndisati ndapa ripoti kunoku kuti aiwa nyaya yakamira yakadai uyo akabva apa ripoti isiririyo ndobva mamupa simba rokugara papi zvinova zviri wrong but ndakanga ndatoona kuti uyo anga ari straight asi waifanira kukumbira 3 months wakawirana panguva iyoyo angadai akatovaka sezvakaita munin'ina wangu iro ndakauzomuti munin'ina wangu iro iweyo shuya ndikupepe kuvaka kupi since imba yake aigarwa naJeorgina ndikati shuya ndikupepe musiya Georgina agare ipapo ndobva ndatomba bva atovaka izvozvo akatogara nomusha wako dai uyo akaita izvozvo dai pasina kana nyaya dai atori pane imwe nzvimbo waita zvakanaka mwanangu dare rangu ndakatopa nebhoni ndichiziva ndaida kuti uyu azetsika akauya akanditaurira nyaya iyo ndikati gara imomo sokusiyiwa kwakadi kwakaitwa hauye nehondo munhu chero mukasiya vanhu mudzimba dzenyu amuvabvise nehondo munovabvisa sekuvasiya kwamavadi kwamavaita akangoripota kwandiri kuti ndiri kunzi mhanya ndinoti gara kusvika muridzi womusha auya kuzondiona ari kumubvisa sei apa handimamuona auya kuno uyo anga aine makesi aya ndiri kukutaurirai kuti pane mombe akagara stereki ikambogara mangu muno ikazonogarawo akauya akaitora uyo akaenda naye yakatorawo mafuro mombe iyi uyu komplainend akaripota kwandiri kuti mombe yatorawo mafuro mamo vakazonovharana vega kuyatengeswa ndichinzwa inini nzeve dzangu but dare rangu rinenge rine mhosva handife ndakapa authority munhu tsotsi yakadaro ndaitoziva kutoti kana akuda ndichamubata ndosaka ndakati imbogara imomo yauya pamusungo yega saka nhasi auya manje but ipapo handina kutora mombe musango munomufonera totaura naye haisi siriyo kesi yachiri pani iyo apa tatove neimwe kesi iyo imwe iyo yakatodarika iyo yatikutaura nezvayo tine iyi yokuuya kwawaita pana iyo tikukupa example ndosaka takakuredza kuti uye pano takakuredzera maendera ako iwayo nyangwe ini ndakazokufonerai ndataura tese ndikati aiwa ndichauya ikoko tozotaura nyaya yes neuyo ndesaka ndauya naye awetu nemi ndakataura nemi alright saka wauya manje saka taakuitaura manje saka iye ari kuramba imba yangu ini ndakamupa mazuva aiwa haarambe kana mauya mudare rangu tiregai kuramba muchiti ari kuramba hapana anoramba kana munhu auya mudare rangu mamirira judgment handi ndizvo ini ndinokupai judgment hakuna anoti no muno inini ndaona kuti wakliwa iwewe waifonera uyo mukatomboita dare ikoko idare rangu irori ramaita irori but uyo haana kuziva kuti kudare hombe kunotori nenyaya iri kwayakanzi gestino handitika ndo zvakafanana nekuhigh court mukaenda kuhigh court munonosangana nenyaya dzimwe dzaitwa nemunhu wenyu dzisingazikanwa kuchi kukote pasi mapanzwisaka saka anozokliwa akubva ikoko manje kuti aiwa haachena ndaachidi zvake ndaachena zvino handitokuona kuti wakliwa kana wakliwa pano ini ndinenge ndakupa judgment yekuti muridzi wechinhu akumbire handi ndizvo naye vedani asi chandako kutaurira nechekuti hautsive chakaipa nechakadi futi nechakaipa chawakuita uchibva pano kuenda kunonoratidza uyu pekumbogara handi ndizvo naye dani uyu haati bedroom iyi inini ndindaitora iwe garawo ndozvandaramba izvozvo kuti tikadaro tiri kusiyanisa zvinhu zvedu uyu ndaanofanira kunoti sezvo muri muzhizha kudai inini ndine muridzi wepano hangu asi ndaakumbogara papi umo iwe chigara apa kana kwachena ubve handiti zvona ive vanhu matareda haafani kusandura zvinhu kana kuti tiite kunge tiri kuita zvitsva pana uyu ndaanofanira kuwana nguva yekunovaka uyu kweto kana achienda uyu ndakatombomupa rimwe recommendation yandikamupa ndichiti iwewe ita kuti mukadzi uyo awanirwe pekuvaka mukadzi wake mukomboni imomo ndobasa rasupervisor wangu uyo rokuti muwane pekuvaka mukomboni imi hamuna kwamunoenda imimi because hamuna kwamunoziva imimi ndakuonai muri muno mati ndizvo gestini saka kana ndakuonai muri muno ndinoita kuti ndikuchengetei muri mupi futi muno because ndikakuti endai varungu vacho vamaishandira vakaisoenda kare isu ndisitine matongo imamuna imi matongo enyu ari mudzimba dzenyu hatimbokutorerai dzimba dzenyu hurumende yedu yakanaka chaizvo yakati aiwa mambo vachengetei vari mupi asi muchiita zvido zvenyika handitanzwana nawana wangu
ikaka nyika yamugere tikadaro zvinhu zvedu zvafamba saka dare ava vachibva pana uyu ndiyo anonoratidza uyu pekugara kana achimendena anomendena asi uyu ndiye achanomuratidza kuti ini ndiri kutora handi ndizvo gestini kwete kutsiva kwokuti ndiri kutora apa ndipapo kuti uyo arwadziwe kwete and pananai period mvura yapera kunaya uyo anofanira kutanga kugadzirirawo abve apa tanzwanana paimba yemuridzi anzi kapadza kemumwe hakana chii hakana ndima pane zvirimwa zvake uyu zvofanira kuchengetedzwa zviripo ipapo kwete kuti gestina akasvika akuchera chi zvirimwa zvezvi izvozvo hatidani ndizvo mwanangu unogona kutotsvaka mumwe kokurenda zvako uchibva pamba pakwa kana mwedzi wakwana uyo akohwa zvinhu zvake uyoona kwaanoisa mhuri yake hatidi kupomerana kuti mukadzi ari kuita nying'anya mukadzi waani ye handiti mukadzi wako saka tinoti isusu muridzi wemba ndadzokere muimba yake nii ndapedza yedara uri papo munyatsopajekesa futi panogona kukonzesa problem inozodzoka futi kuno imba yawo wakuma emurume wiko zvairi iyoyi inogona kugarika iyoye uyo ane mudzimai wake uyo achizouya futi nemudzimai wake ndine urombo kuti handirongere uyu inini ndatopedza judgment yangu ani ndizvo naidana ndikati uyu anonotsvaga pake semuridzi zvavanga vamboti ndati ukai tigare tese vanga vambotaurirana mushure dare rangu risati ratonga handi ndizvo asi ini ndiri kuti uyu ndiye anonoratidza uyu pekugara kana vaona zvisingaiti ndiwo anoronga ikoko asi dare rangu rineri haribva ratoenda nekumba kwese no ndinongopa right muridzi wechi wenzvimbo yake kuno hakuna chinozotsokewa nokuti uyu akasiyirirwa musha hausi wake saka chinoitika ndechekuti uyu achaenda kunonoronga imba yaanoti igara yapa indogara varidzi voona zvavanoita nemisha yani yavo apa zvava zvakachinjana uyu ndianga achipa uyu pekugara anomanzwaka nawo ndati uyu ndianonoratidza uyu pekugara paanga achiratidza uyu pamwe ndepaacharatidza uyu nandizive ini ndatopedza ndo judgment yandapa chisumuka yenyu pa